Right. Church Express chichi panzi aizare. Ndakukudza chimwe chinhu. Apa ndaitamba pandaiti nyaradzo yababa ngaitwa. Waitamba? Waiti. Nyaradzo aisi yababa. Nyaradzo ndiye hama dzababa. Unanoitwa nyaradzo munhu mupenyu ashaikirwa. Kwete hafa. Right. Anyway, asi chaitoda kutaura nhasi. Ndine mufaro mukuru kuti azouya mukomana azonditi aiwa anonoka ndanga ndichiuya mukomana uyu album nyowani rake mudyi wenhaka hanzi vadyi venhaka ndiripo aiwa ndiripo musi wa10 June ndandakamudza kuti pareuton but unenge wachinja iwo tachinja takuroera paSaint and Sinners pajoiner city mufirst floor. Joiner city tinge tiripo ipapa zvakura ndisina kubira semuimbi chete but nitinga diski aiwa nemari nano. It's obvious vaimbi ngatidzidzire kusumudzirana ndikushaya ipapo ndo patichaziva musiyano wemuimbi nakunyambira.